Greetings. Nhasi toda kutaura pamusoro pevernier calipers. Chatiri kuda kutarisa is how we use the vernier calipers. What is important to take note first before taita dwell on how we use the vernier calipers is to understand the different parts of the vernier calipers. Takatarisa this diagram, which is a diagram of the vernier calipers. Turikuona kuti panapa we do have two parts which are the most important parts of the vernier calipers. Tine this part inonzi iyo the main scale. So we have the main scale and we also have the vernier scale. Saka toda kudiscussa kuti how do we read the vernier calipers. Chatinotanga kuita panapa ndechekuti we have to take note of the zero mark on the vernier scale. Saka kurecognize kuti iyi ndiyo vernier scale, iyi ndiyo main scale, that is very important. But tarecognize kuti iyi ndiyo vernier scale, iyi ndiyo main scale, what we need to do now is we need to take note of the zero mark on the vernier scale. Saka zero mark yatiri kureva ndeino ishi. Saka tinotsvaga kuti zero ari papi pavernier scale yedu. Tamuwana zero uyu, what we do next is we are going to take the reading of the point which is just before the zero mark. Saka point iri just before the zero mark ndeino iyi. This is just before the zero mark. And point iyi manje, we take that reading. Reading iyoyo inenge ichinzi the main scale reading. The main scale reading. Saka tiri panapa we record the main scale reading. Our main scale reading apa is going to be equal to, here we have 1, then tine a point which is after 1. Tikazvitarisisa tichaona kuti since we have 10 divisions between 1 and 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. We have 10 divisions between 1 and 2. Zoreva kuti each division is 1 over 10. Each division is 0.1. Saka kana tichiverenga tichati 0.1, 0.2, 0.3, 0.4, 0.5, 0.6, 0.7, 0.8, 0.9, then tovatati 2. Saka this line iri really just before the zero mark, actually it's 1.1 millimeters. Saka regai ndidzokorodze. Chatiri kuda kuita panapa pavernier calipers, tikuda kutora a reading on the vernier calipers. Saka tiri kudzidza the reading MO, reading modus operandi. How do we take a reading on a vernier calipers? Chatatanga kuita, tatanga taziva kuti main scale ndeipi, vernier scale ndeipi. Saka iyi ndiyo vernier scale ishi. Iyi zvakare iriyochi main scale. Taziva izvozvo, tati our step number 2 is to recognize where the zero mark is on the vernier scale. Saka tatsvaga kuti zero mark iri papi pavernier scale. Taona kuti iyi ndiyo zero mark ishi. And then we took note of the zero mark. Then our third step was, tikuda kuziva kuti main scale reading ichii. The main scale reading is going to be the mark which is just before the zero mark on the vernier scale. Mukatarisa muchaona kuti iyi ndiyochi main scale. And saka isu toda kuziva kuti main scale reading imbori chii. Ndobva taziva kuti zero mark pavernier scale ndeipi. Tikati mark iri just before. Saka the mark which is just before the zero mark, it's actually 1.1 millimeters. Ndiyo inenge iri main scale reading. Why iri main scale reading? Because iri kuwanikwa pa main scale, the main scale of the vernier calipers. What we are going to do next, ndezvekuti we now need to determine what is the vernier scale reading. The vernier scale reading.
Saka vernier scale reading tinoiwana sei? Kuti tizive vernier scale reading yedu, tichatarisa pavernier scale panapa, tobva tatarisa pamain scale panapa, totsvaga apoint inoita coincide. Tokutsvaga apoint inoita coincide. What do I mean by the term coincide? Muri kuona mademarcations kana kuti madivisions rather ari pamain scale handi kumaline utu. Moona zvakare tumaline tuno utu turi pavernier scale. Zvatiri kuita ndezvekuti tiri kutsvaga tumaline twakanangana andika, ende panapa tiri kutoona papi tumaline twakanangana. Tikatarisa panapa tiri kuona kuti tunotwana panapa pana 6 panapa. Tumaline tuno twakanangana ruri kutongoita senge it's one straight line. Kadivision kari pamain scale kakanangana nekadivision kari pavernier scale. Even though tikatarisa pa7 panapa zvoita senge zvakanangana, but tikatarisa more closely tunoona kuti hazvina kunangana. Saka coincidence yekuti kadivision kari pamain scale nekadivision kari pavernier scale zvinangane zvinongoitika on only one point. Saka point yatiinayo panapa ndeyani? Ndi6. And so what is going to be our vernier scale reading? What happens here is tofanira kutanga taundastanda kuti chinombonzi vernier scale chii. What is the effect of a vernier scale? Tikaziva kudaro, it will be easier to quote kuti vernier scale reading yedu imbori chii. Zviri kuitika panapa ndezvekuti chinonzi vernier scale chiri kudivhaidha a millimeter into 10 equal parts. Saka tikatora example panapa, ngatiti iyi iruler. This is a ruler. Then parula pedu pane kaline panapa ndo pana 0. Then panapa vapaita chi? Vapaita kaline 2, 3, 4, then 5, 36, 7, 8, 9. Panapa, sorry. Pamberi panapa ndo pachaita chi? 1 cm. Saka panapa manje tikatarisa tichaona kuti apapa handiti chino ichi ndo chachakarepresenta chi? 1 mm. Saka zviri kuita vernier scale ndezvekuti iri kuinda panapa from papoint aka 0 ichiinda papoint yatina 1 mm, yobva yaita subdivide panapa pakati apa into 10 equal parts. Saka each division pavernier scale anditonyora each division on vernier scale is equal to 1 millimeter, but divided by what? By 10, which gives us what? 0.1 millimeters. Saka zvatichanyora panapa pavernier scale reading, tichanyora iri 0.6 millimeters. Zvandaita panapa kudemonstrata kuti nemhaka yetanyora iri 0.6 millimeters. So we now have our main scale reading, we have our vernier scale reading. Just to sum up before taenda pa our step number 2 in determining how we read the vernier calipers. To get the main scale reading zvataita, tangotsvaga kuti 0 pavernier scale reading ari papi, ndobva taenda papoint iri just before tikarekodha 1.1 millimeters. Kuti tiwane vernier scale reading zvataita, tangotsvaga tumaline twakabatana kana kuti twakanangana between vernier scale nemain scale. Kaona panapa kuti ndiani? Ndi 6, which is actually representing 0.6 millimeters. What we do next is our reading inenge iri equal to the main scale reading plus the vernier scale reading. The main scale reading plus the vernier scale reading. So what is the main scale reading? Main scale reading the 1.1 millimeters plus
vernier scale reading ndi 0.6 millimeters. Kureva kuti panapa we are going to have a reading of 1.7 millimeters. Tatopedza kushandisa vernier calipers. Tawana our reading. Let us take on another example to demonstrate kuti zvinonyatsokuitwa sei. We now have another vernier calipers. We want to take a reading of what is going to be our reading using this vernier calipers. But before we go there, there's something I want to stress. Tikauya panapa, I want us to take note kuti chinhu chacho chatiri kumeasure chinenge chiri pano. Sangatiti idombo, toda kuziva diameter yedombo. Dombo racho nderino iri. And saka what we are measuring chinge chakarumwa neaya anonzi majaws. Saka vernier calipers ine majaws panapa, inoita futi majaws kunoku. Saka majaws euku manje hatinetsi, ndiwo ana aya. Saka izvi takazviexplaina mumanotes edu, saka it should not stress. Aya futi anenge ari majaws. So let us now take a reading here. Chachatanga kuita kuona kuti zero yedu iri papi vernier scale ndeishi. Tadaro tobva taverenga point iri just before this zero mark panapa on this diagram yakatomakwa kudhara, which is this point ish, and it's actually 22 millimeters. So it's 22 millimeters. Ino indo inenge iri the main scale reading. Okay, tadaro manje takuda kuziva kuti vernier scale reading yedu ichi tichauya futi panapa takuchitsvaga kaline kanoita directly coincide ka division kari pa vernier scale kakanangana neka division kari pa main scale, and in this case tikuona kuti ndepanapa, which is actually 0.6 millimeters. The reason why tati 0.6 millimeters in a way kuti vernier scale divide a millimeter into 10 equal parts. So this is going to be our what? Vernier scale reading. Saka kuti tiwane the measured value, we just say main scale reading plus vernier scale reading. This is the end of it. For the last time, zvirikiitika panapa ndezvekuti tikuda kushandisa this equation kana kuti this relationship. Measured value is equal to main scale reading plus vernier scale reading. Okay. Saka panapa tichada kuziva kuti main scale reading chii. Main scale reading tinoiwana as a point which is just before this point, just before the zero mark on the vernier scale. Then vernier scale reading tinoiwana kana paine tumaline twakanangana. But remember kuti vernier scale reading inge iri 0.6. 0 point because 10 divisions it's a division of 1 millimeter. 1 millimeter is divided into 10 equal parts. So this is how we calculate, this is how we find a measured value when we are using a vernier scale reading. If you want to learn more about the vernier scale, for example, what is its degree of accuracy, when is it used, how is it used, you can go and check our first video on notes. This video was just there to explain to us how really we calculate or how we use the vernier calipers to take a reading of, in most cases, a diameter of a regular or irregular shape here, or what else. Thank you.